ndinomira paJordani nekunangisisa kunyika yeKenani uko kunemusha tichazorora kunyika iyakulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara kumakomo akanaka uriko kupenya uko Kristu anotonga akuchinadima tichazorora kunyika iyakulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara ndichashika koriniko nekukomborerwa nekuwana Baba wangu na iye kugara tichazorora kunyika iyakulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara moyo wangu wafarira unoda kuyenda chichiro chouya ndashinga kufamba tichazorora kunyika iyakulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara tichazorora kunyika iyakulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara. Mapisarema 50 tichaverenga mavhesi ekutanga 5. Tisati taverenga ngatimbonamatai Ishe tomutendai matipa mukana usingawanike, mukana wokugara pasi muchitaura. Tinokumbira kuti tinzwe imimi kuti kana zvapera rusando guno kuchipera musati madzoka titaure pachena. Mwari wataura ngandidzikisirwe imugosimudzirwa naJesu tanamata. Amen. Mapisarema 50 verse 1 kusvika pavhesi ya 5 ndo patichatora chidzidzo chedu. Mwari, iye Mwari Jehovha ndiye akataura, akadana pasi pose kubva pakubuda kwezuva kusvikira pakuvira kwaro. Mwari akapenya ari paZioni, iro rakanaka kwazvo. Mwari wedu anouya, haangaramba anyerere. Moto unoparadza pamberi pake, dutu guru rinomukomberedza.
anodana kudenga kumusoro napasi kuti atongere vanhu vake. Unganidzirai vatsvene vangu kwandiri, ivo vakaita sungano neni nezvibayiro. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Musoro wenyaya unoti achiri kutaura. Achiri kutaura. He still speaks. Mukatarisa pisarema iri, ipisarema rakanyorwa naAsafu. Asafa ndeumwe wevaimbi, kana ndingati vaimbisi, uye anga ari muimbi mukuru pakwaya yaDhavhidha, even nekwaya yakanga iri pasi paSolomoni. Asafa anozikamwa semunyori mukuru wenziyo dzakawanda, uye nemutungamiriri wekwaya kwaya dzaIsraeri. Chimwe chatinoziva nacho pamusoro pemuimbi uyu ndechekuti akanga asingori muimbi chete, but he was a seer, he was a prophet. Akanga ari muprofita. Kuno anofamba nenyaya dzekuimba nohwisa kuti vaimbi vakanga vachingotorwa sekutorwa kunoita vaparidzi, regai nditi sekutorwa kunoitwa vafundisi venguva ino, kuti vakanga vari vasevenzi vepasanchuari. Zvaitozikamwa, vakanga vachitorojegwa dzimba pasanchuari. Vaimbi vakanga vane basa guru muministry ine chekuita nekuponeswa kwaIsraeri. Saka regai nditi kuimba kuparidza, kuimba kuprofita, kuimba kupupura, kuimba hakusi kugadzirira kuti rusando gutange. Vazhinji vanoti takamirira rusando, ngatimboimbai. Kuimba rusando, singing is worshiping. In other words, kana tiri panguva yekuimba, tiri panguva yekunamata Mwari, tiri panguva yekutaura nedenga. Munozviziva imi kuti even denga nenyika pazvakapera kusikwa, the Bible says ipapo nyeredzi dzakaimba. Zvoreva kuti ngirozi dzakaimba kucelebrata kusikwa kwenyika. Saka pisarema rino rinonzi ipisarema raAsafu. But hatinyasi kuziva hedu kuti kunzi nderaAsafa zvinoreva here kuti ndiye akarinyora kana kuti akaripiwa kuti ariimbe. Saka zvinoburitsa pachena kuti Asafa anogona kuve akariimba kana kuti akaripiwa kuti ariimbe, kana kuti akarinyora akazoriimba. Zvese hazvina chazvinochinja kuti nderake. But then muchaongorora muchaona kuti ipisarema rinonyanya kushandiswa kana riganditi rinokotiwa nevaparidzi kuti rine chekuita nekudzoka kwaJesu kwechipiri. Why? Because verse ya 3 inoti Mwari wedu anouya, haangaramba nyerere, moto unoparadza pamberi pake, dutu guru rinomukomberedza. Saka ipisarema rinogona kunze rine chekuita nerutongo, rine chekuita nekudzoka kwaJesu kwechipiri. But regai nditi mukunyogwa kwaro naAsafu, handifungi kuti akanga akanyanya kuzembera panyaya yekuti Jesu ari kudzoka kechipiri. Kunyange vakanga vachizvitenda kuti anodzoka. But toda kuti tipinde mushangu dzake tione kuti Asafu akanga achitaura pamusoro pei. In other words, Asafu akanga achitaura pamusoro pekushumira Mwari kwezvokwadi. Saka ipisarema rekushumigwa kwaJehovha muzvokwadi. Saka tikatora mupfungwa idzodzidzi dziri mbiri, pfungwa yekuti pisarema rinodaidza vanhu kuti vauye parutongo, vauye pamberi paMwari, tikatora zvakare kuti ipisarema rekushumirwa kwaMwari. Saka tinogona kuti isu kana Jesu achinge auya, vanhu vachamushumira. Saka ipisarema rekushumirwa kwaMwari. Harisi pisarema rekungotaura kuti Jesu achadzoka, kwete. Rinotaura kuti kana achinge adzoka, Jesu uchashumirwa. Mazvoona kaizvo? Saka pfungwa mbiri idzi ndadzitorera pakuti Asafu ari kutaura kuti kubva kumabudira zuva kusvika kumavira zuva
zita raJehovha, haleluya, zita raJehovha, iye Mwari Jehovha ndiye wakataura, kureva kuti hapana panosara. Kana tanangana nenyaya dzekunamata, hapana portion inofanirwa kusarira. This is why mukati megore rino chiti I will go, ndichaenda. Vamwe vachaenda nekuimba, vamwe vachaenda nekuparidza, vamwe vachaenda nekunamata, but hapana panosara. Ivhangeri yeushe inofanirwa kuparidzigwa kumarudzi ose. Pfungwa yekuti kubva kumabuda zuva kuenda kumavirira inoreva kuputigwa kwenyika yese kuti Mwari ngaashumirwe. Hapana munhu ari kutsika ivhu rino iri asingafanirwa kushumira Mwari. Chepiri tinoona Asafa akutaura the glory of God. Anoti Mwari wakapenya ari paZioni, iro rakanaka kwazvo. In other words, haasi kungotaura pamusoro pekushumirwa kwaMwari asina mbiri, ari kutaura pamusoro pekushumirwa kwaMwari akafanira kushumirwa. You see now? Saka Mwari haashumirwi kuti tiwane zvinhu. Vazhinji vanotora Mwari seATM yekunonong'ona vachitora zvinhu. Kana ukaona vakutsinzina vachinamata, vari kuda kuwithdrawa. Vazhinji vedu tinotora Mwari sebhengi. Ukaona achiimba nekutaura tunyaya, ari kuda kuwithdrawa. And yet kunamata Mwari hatinamatiri kupiwa. Tinonamata because he is worthy to be worshipped. Tinoshumira Mwari nokuti ndiMwari wamasimba ose. Tiri muzhara anoshumirwa, takafara anoshumirwa, tisina mbereko anoshumirwa, tiri mukati mekufara, murufaro Jehovha anoshumirwa. Saka ukaona munhu anotaimira kunamata Mwari nokuti pane chawaakuda, chitsotsi. Because kune vanhu vanoenda kunoraura mukati medziva, vofidha vachiisa zvinoiswa kuti hove dzidle. Usafunga kuti vari kufarira kuti hove dzigute, vari kuda kuzodzibata. Vazhinji vedu tikangotambudzika tinomhanya kuna Mwari. Saka Mwari ave kabhengi kedu kekunobhengenura kana chinge tina maproblems. And yet kunamata inofanirwa iri iyo yatingati culture, zvofanirwa zviri mukati medu. Saka Asafa anoti Mwari ngaarumbidzwe, iye akapenya pagomo reZioni rakanaka. Now we are coming to the text, to the verse yandoda kuti gonya kuanalyze verse ya 3 kusvika pavhesi ya 5. Maybe ndinda hangu pa5 ndozodzoka pa 3. 5 inoti, unganidzirai vatsvene vangu kwandiri, ivo vakaita sungano neni nezvibayiro. Dauti muandalaine vara rekuti sungano and then zvibayiro. Now this is a call yekuti munhu wese aungane pameso paJehovha. Regai nditi, this is a calling yekuti everyone, hazvine kuti mukuru kana kuti muduku, mupfumi kana kuti murombo, akafanira kuunganidzwa. It is high time, my brother, my sisters, tiunganidze vanhu, vaungane patende rekusongana, vaungane pamberi paJehovha. But vari kunzi vanhu vapi manje? Kwanzi vaunganidzirei vari vatsvene kwandiri. Ngatirege kuunganidza vanhu kwatiri, ngatiunganidzei vanhu kuna Jehovha, ivo vakaita sungano naMwari, vakaita nezvibayiro. So you see, ishu yesungano ine chekuita nekusunganidza vanhu vaviri, but vari kusunganidzwa nezvibayiro. Chii chachakamirwa nezvibayiro? Chachakamirwa nezvibayiro ndiko kufa kwaJesu pamuchinjikwa, ndiyayimiririgwa nezvipiriso zvese zvaitwa. Saka Asafa ari kuti mukaona maungana, rangarirai kuti Jesu akafa pamuchinjikwa achifira kuti muponeswe pazvivi zvenyu. Saka kana maakuungana, ndofarira noimba kambo kanoti taungana Ishe, taunganira Ishe. Munounganira Ishe nekuda kwezvaakatitira pamuchinjikwa. Saka vari kuungana ngavazive chinhu ichi, taunganidzwa nekuda kwaJesu akatifira. Now mukatarisa vhesi ya 4 inoti, anodana kudenga kumusoro napasi kuti atongere vanhu vake. Now this is a very critical, pakuti inoburitsa issue yejudgment, kuti Mwari ari kudana kudenga kumusoro napasi kuti
atongere vanhu vake. Vanhu vakawanda vakanzwa kuti judgment vanotya nekubvunda. Even isu tichakura, kana pane mharidzo yandai ndisingade ine musoro wekuti rutongo ende unovanzwa vadhara kana vakunopedza vanobva vakuimba zvakavigwa zvichaoneswa apo tapinda ndaibva ndapera pawa. Ende ndio mharidzo yakanditendeutsa iyo, very young, but yaiti ikaimbwa ndaihla. Actually ndakanotendeuka, handautendeka kamwe chete, ndakaberekerwa muchechi, but each time paiparidziwa kuti Mwari uchatonga vanhu ndaihwa kuhla zvokuti ndainda mberi vasati vaita rukoko. In other words, ndaitendeukira kuhla gehena. Varipo pakati pedu vanoti kana gehena rikabviswa havanamati, vanonamatira kuti handidi kutsva nokutya. Endo zvakangonakawo futi kuti unamatire uchihla zvimwe zvinhu. Kutya kunotichengeta by the way, but haisiyo program yatinganamatira iyoyo yekuti titye kutsva. Vamwe ndovanonamatira kuenda kudenga, zvokuti denga rikabviswa vanhu havanamati. Ndoda kuudza chimwe chinhu chiri very chingangokushamisa. Tikabvisa gehena tobvisa denga, unonamata here? Kuti kobva kwanza Jesu anobva ati handichauyiko, asi raramai sevanhu vari right. Mukararama muri right, ndinokuropafadzai muri panyika ipapo. Vanoramba vari muchechi. Vazhinji vedu tiri kuramba tiri muchechi because toda kubva pano tiinde kudenga, which is very good. Neni ndodawo kubva pano, but the motive ngairege kuda kunangana nekunakigwa kwedu. Toda kuwana upenyu husingaperi tifare. Ngatinamatei Mwari nokuti akafanira kunamatwa. Heaven or no heaven, God must be worshipped. This is why Adam na Eva vakanga vari pano panyika. Havanamboimbiswa kuti ndichakuendesai kudenga. They were here on paradise, on earth, vari pano, but vaishumira Mwari. Zvinoreva kuti kunamata Mwari hatinamati nekuti taenda kudenga. Hatimunamatiri kuti tiendeko nyange tichida kuenda, patomunamata nokuti akafanira kunamatwa. Hatinamati Mwari nekuhla kufa, nekuhla gehena. Tomunamata nokuti akafanira kunamatwa. Gehena or no Gehena, we will worship God. Now, if you go with me to verse 3, this is where pandichanyanya kutandara. Mbozi pandakaitarisa, ndakaitarisa nerimwe ziso. Asafu anoti Mwari wedu anouya. Amen. Kureva kuti ari kuuya asi Mwari watorwa. Ndi Mwari wedu anouya. In other words, our God shall come. Haitauri ichifungidzira kuti angangouya. It's a fact. Anouya. Haamiswe nemunhu. Right? And then alva describer mawiro ake. Anoti moto unoparadza pamberi pake. This is a description of the throne of God. Kuti Mwari anenge akapoteredzwa nemoto. I like that. And I don't have a problem with that. And then dutu guru rinomukomberedza. This is referring to the angels. Ngirozi dzinenge dzakamukomberedza vachiuya kuzotora vakanaka vakaita kuda kwake. That one aside. And we've preached about this one. Actually, nemiwo makamboparidza nezvayo. Inotopengesa kai. Mwari wedu haramba anyerere. Vazhinji vakaitarisa vanoifarira zvikuru. Our God will not remain silent. He shall come. And I am saying even now, kuti Mwari wedu haramba akanyarara. But ndoda kuti mbotarisana nemweziso vanhu vaMwari. Hongu Jesu ari kudzoka. Takamutarisa tese kuti auye. But mvunzo wandida kukubvunza mai ndeyo kuti Jesu ari kuuya kechingani muupenyu hwako? Because unogona kuti anouya kechipiri endeti asina kuuya kekutanga. Jesu haasi kuuya kechipiri kana usina kumbomuwana kekutanga. In other words, ndiri kureva kuti ndekechipiri nokuti pane vamwe vakasangana naye vakambomuona. Ndekechipiri nokuti ari kuuya kuzodzikinura vanhu. Akambovafira kekutanga, ari kuuya kuzodzikinura kechipiri. Saka kanokaundiwa kuti ndekechipiri. For all information, Jesus has always been here. Anga ari pano. Ari pano. In other words, kuti anouya kangani, we cannot count kaanouya kuti kangani. But issue yechipiri iri kunangana nesalvation. He came the first time. Ari mudumbu raMaria akaberekwa. Akavingei akauya kuzodzikinura vanhu.
kanonzi nekekutanga, and then paachauya kechipiri kari kunzi kechipiri, the purpose nderi kuverengwa kuti second. Why? The first was his birth and death and resurrection. The second yacho ndeyekuuya kuzotora vanhu achivabvisa pano. But for information, Jesus has always been here. Anga achingori pano anotaura kuvadzidzi, handikusiyi muri nherera, but ndichakutumirai umwe munyaradzi ende nyika yemuzive, asi munomuziva nokuti ari pakati penyu. Obva atoti ndiri pano ndinemi kusvika kumagumo enyika. It shows that Jesus ari pano achauya kechipiri for the purpose yekubvisa vanhu pano. But mubvunzo wandinawo ndewekuti munhu waMwari, iwe uri kushuvira kuti auye kechipiri, akambouya here kekutanga? In other words, his birth, death and resurrection ine effect here muupenyu hwako. Kana isina effect, chimbomira zvokuti anouya kechipiri. Zvekechipiri hazvisi zvako izvozvo. Did you know that kuuya kwaJesu kwechipiri is not good news to everyone? Mbomira kuimba number 9. Haisi yako number 9 iwewe. Number 9 ndeyavo vakambomuona kekutanga. Yoenda pa 24 ndichiri kushaya. Hauna Jesu ka. Saka Jesus is coming the second time to claim his own. Vasina kumbomuona, vasina kumbengeva naye kekutanga. Musataure zvekechipiri. Ndoda kutaura nemi panto nenyaya, because pane vanhu vakawanda vari kurarama izvonizvi vasina Jesu wacho. Vatoenda kuimba kuti tenzi kozuva rini musati mauya. Achiuya kupi? Akambouya. Unaye here Jesu wachona? Unomudii? Kana asina kutaridza kuti akaberekwa, kana usina hanya nekuberekwa kwake, nekurarama kwake, nekufa kwake, nekumuka kwake, nekuenda kwake, kechipiri kangamwa, anobo kunyepera, you'll be very disappointed, because akauya izvizvi hauna kumujaira iwe. Jesu afangu kuuya kechipiri asina kumboya kekutanga. He must come the first time in your life and change you. Ukaona akutadza achiri musava, hanga kugona ave mambo azviite. Kuuya kwaJesu will be stress and depression. Kune vanhu vakawanda vasina kumbengeva naye. Haleluya. Jesu tinaye mazuva ese, tiri kutandara naye. Ndiye atiindisa kubasa nhasi, ndiye atidzora, ndiye atungamirawo nechikoro akaenda navo, ndiye akabata muchato wedu. Tinaye. Ukachiti toda kuti kechipiri, hatinoda kuuya kuti auya azotandara nesu. Ari kuuya kuzotibvisa pano. I am asking this question. Unomudii kechipiri asina kuuya kekutanga? Uchiziva here kuti kana Jesu akasatomboya kekutanga mumba mako imomo, kechipiri haufi wakainda. Unoinda sei? Unoinda sei nezvikuitika mumba mako imomo? Ndoda kuzoti kana takunopesa tigona mataka, toda kuzoona mata. Pane vanhu vanonamata vachinyepa. Mamuchiziva tine vanhu vakawanda vari muchechi ka, but vari venhema. Vamwe vacho vanenge vari kuprayer band vachinyepa. Hamutonyepa nemumunamato. Takuudzai chaiwo chaiwo. Mukacheka the Lord's Prayer, yatinoti Lord's Prayer kuna Matthew chapter 6. Haisi Lord's Prayer, a model of prayer. Lord's Prayer iri kuna John chapter 17. Iyo a model. Why? Because Jesus is teaching not what to pray, but how to pray. Saka it's a model. Saka mukaucheka the model of prayer paya notiburitsira zvatofa hakuna matatichiita kana matiro kedu. But unono munhu achinamata achitenda chaizvo, Mwari ndokutendai nekuda kwokuti ndiri mupenyu. Uri mupenyu iwewe. Uri mupenyu. Ndakafara mamukasei sangano naMwari, ngatinyemwerere. Uchinyemwereresa vanani vauri kuti vanyemwerere? Zvinhu hazvina kumira mushe. Buda pachena naJehovha. Taurira Mwari kuti Mwari, I'm not happy. I'm not happy because zvinhu zvikuitika mumba mangu marova. Ndiri kukunzwai kuti muri kumaraini. Mamuchiziva here kuti Mwari anogona kutotandara panext door. Unyatsokuva kuti panext ka Jesu varimo. Mumba mangu munoma ndisi kuvaona. Ndoda kutaura nevanhu vari kuti pastor, Jesu varova long time. Hallelujah. Munomboziva here kuna vanhu vatisazivi kuona zvokuti ukasangana kuti long time. This is what I'm saying. Panapa Asafa anoda kuti dzisei mupfungwa yekuti Mwari ka havarembi vakanyarara. In other words, vanga vakanyarara. There is a time yaunogara ukagara pasi wega unoti kutaura idi Mwari yezvino akanyarara.
kana chitakanyara sekuti akurasha anewe, but haasi kuoneka when God is there, when God is involved. Hazvibvunzwi. Kana Mwari akapindira pachinhu hazvina kana mubvunzo. Hatidi kunyeperana. Actually, what is happening now is vazhinji vedu vari kueduka vachibuda mukereke because vanenge vachinyepera. They are not authentic. Kana vachiita zvinhu zvavo vatauri chokwadi. Kana tasvika panyaya dzekunamata vanhu vaMwari, let's speak the truth. Are you happy about what is happening in your life? Uri kufara here? And for any information, ukanyepa kuti uri kufara, Mwari anotoona kuti hausi kufara. Chauri kukumbira hachisicho chauri kuda kukumbira. Saka Solomon akabvunzwa, uri kudeiwe? Solomon akati, ndipeiwo njere. Vamwe vanobva vati, Solomon akatadza mani. Ngakumbire njere, mukazonitsvaga inotsanangura kuti ndipeiwo mwoyo, right? An obedient heart. In other words, Solomon akakumbira kuti ndinoda kuve ndiri munhu anoteerera. Saka ndoda kukubvunza kuti kanjani kumba kwako Jesu ariko here? Zvawavhara door uchisiya kumba, mamuri mese here naJesu? Ko zvamuri mota imo, zvamuri mudining makatarisa, sermon is Jesus in that lounge? Arimwe here? Jesu haasi kumaraini here vatete? Hamusi kumunzwa here kuti unoziva kuti mwana even kuchechi unotoona kuti hachokwadi? Hatimboitai matestimony vachisimuka unotoona kuti ndo kuna Jesu kumba kwavo, unotaura Jesu ari kumba kwavo, ivo vanotopupura kuti vanhu vaMwari kutaura chokwadi. Handiri kukunyeperai, Mwari wakanditungamirira, ndinaye. Isu hatirembe kuti Mwari anesusu, toziva kuti Mwari wanesu ende vari kutichengeta. But tiri kuti it's not about just kungochengetwa kufema. Kufema kwakanaka, because hatingatauri pamusoro paMwari kuti atichengeta kungofema chete. Mwari vanotichengeta tichifema tiri vapenyu, but he must show up kuti zviro kwazvo kana chinge tanamata takumbira chinhu nekurevesa, Mwari vatipindure, because vanovimbisa mushoko. Kana chinge makumbira ndichakuitirai, kana tisina kuitikwa zvatakumbira, Mwari ngavatipe ugutsikana kuti hongu handakupiwa ichi, but ndiri kurarama ndiri muKristu anoziva kuti Jehovha vachandipa. Kana vasina kundipa, I worship him. Tagara ndataura kudhara kuti hatimunamatiri kupiwa, patonamata nokuti ndiMwari. Asi kana tanamata ivo vakavimbisa, zvamunenge makumbira ndokupai. Is God in your life? If he is not in your life, then chimbomira kechipiri kekutanga asati auya. Am I suggesting that God will give you everything? No. Mwari hatipi zvese, because Mwari anoziva zvakatikoshera panguva iyoyo. But kana tichinge tavimbika kuna Jehovha, shoko ravo rinoti ndichakupai, ndichakuitira zvinodarika zvamunenge makumbira. This is the gist of my issue. Yekuti mangwanani anaya Jehovha haana kurova here? Kana iwe uchiona kuti haana kurova, it's okay, but kune vandiri kutaura kuti pasa kutaura chokwadi, kumba kwangu arova, because zviri kuitika mumba mangu nemurume wangu zvotaridza kuti Jesu arova. Dei anga aripo haangamutadzi murume wangu. Ndiri kutonamata. This is a prayer point. Actually, I'm provoking you to pray faithfully and truthfully to your God. Kuti Mwari, kana makaigona nyika nemazuva matanhatu hamungatadzi murume wangu, baba ndingava, ndikataura mazita mukazoti ndataurwa paTV, hamungavatadzi mai ndingava. Kana makaigona nyika mukati mhuka ngadzivepo, Mwari paakasika zvinhu aitaura. If God speaks, this is our ndomusoro weshoko kuti achiri kutaura. Kana Mwari achinge ataura mukati meupenyu hwako, hapana chinoramba chakadaro. Paakataura mhuka dzese dzakabuda dzichiputika kubva muguruva. Mwari hanambobata mhuka achidziumba. Wakabata achiumba ndiAdamu naEvha, but mhuka dzakaenda panzvimbo. Come on, chechi yaMwari. Mhuka dzakaenda panzvimbo, dzakaputika dzichibva muvhu dzikatanga kufura. Hapana akadzitaridza sora. Mhuka dzakatanga kufura, dzakatanga kurimbinyuka. Hadzina kubuda dziri tsvana kana kuti vana kana kuti mbudzana. Dzakabuda muvhu dzakatokura. Ari mazinzou akabuda akadaro neshumba, dzikatanga kufamba. Adhamu asati afamba, mhuka dzakafamba. Teresa, ndo pane nyaya apa. Mhuka dzakatanga kufamba munhu asati afamba. Kana Jehovha apindira mukati muupenyu hwako, zvinofamba usati wafamba. Kana achinge apindira, unoona dzichifura. Come on, chechi yaJehovha, unoona dzichifura. Kana Jehovha achinge abata in your life,
akabata upenyu hwako, unowana upenyu huripo. Adamu paakamuka akafema life, akasangana nelife. I'm saying this morning, zvawamuka wafemei. Mumba munongofemiwa mweya wamapiritsi. That's not the plan of God. Mumba munongofemiwa mweya wendeu kugwa. That's not the plan of God. Chii chawafema when Adam paakasikwa achipepuka, maziso akaona life. This is why when you talk about the coming of Christ, it's good news for people who have seen Christ the first time in their life. My suggestion this morning ndiye kuti Mwari marova kumba kwangu handichakuonei. I really appreciate ndiri mupenyu nevana, but panyaya yemarriage yangu marova. Panyaya yekubasa marova. Ndiri kukuonai kana ndadzoka kumba, but kubasa I don't see you. I don't feel that you are there. I understand kumanheru Mwari tinenge tikungosangana musi weSabata, but pakati pevhiki handisi kukuonai. Ndiri kunamata nhasi. This is the prayer that you want to do. Ndiri kunamata nhasi kuti marova Jehovha onekwai mukati meupenyu hwangu, onekwai mukati mevana, onekwai mukati mebasa, mukati mechikristu changu marova. Kana Jehovha akapindira, hazvibvunzwe zviya. Yes, he still speaks. Achiri kutaura. The Bible says Mwari wedu anouya. Hallelujah. Kana chinge tamudaidza anouya, harambe akanyarara. Kana wamudaidza masikati ano, God will come and attend to your issues. Zine chekuita here nechikristu chako chakaonda. Uri kuti Mwari marova because ndaimbotsva kana chitaura pamusoro pekunamata ndasingakoko kumunamato, but zvino izvi ndoita zvekutestigwa kuti chimukati marova. Handichauya hanengu kuruva pazvitsvene zvenyu, handichaiti zvandaita kudhara. Pachechi pedu marova, you are no longer there. Yes, we appreciate it. Muri kutichengeta, Satan hasi kutibata, but we don't feel your presence in our church. Please, Father, come back to your church. Now, this morning, ndoda kuti iwe nendinamatire chinhu ichi. Mwari marova. Shoko raMwari roti Mwari wedu anouya, haangarambe anyerere. Moto unoparadza pamberi pake. I like that one. In other words, kana Mwari anga arova kumba kwako, usazivi kumuona. Handisi kutaura zvinhu zvekubvunza ba. Ndikutaura nemunhu anotaura mumwoyo make, asingagoni kuudza vanhu. Hagoni kuudza pastor kuti pastor, munomba munomu hamuna Mwari munomu. Vanongotaura kuti mungotinamatira, mungoziva zvinhu zvikunetsa. Pastor anongonamata but zvikunetsa zvii? Unotoziva kuti kutaura chokwadi munomba munomu hamuna Mwari munomu. Tigere zvedu tinongochengetwa wozi Mwari anongochengeta mabharabhara ako achengeta nemhuka nemhembwe, tongoriwo mhukawo dzake, but Mwari chaiye haamumba munomu. And then mozoona kuti mumba munomu anotori naMwari mwana uyu. Isusu nababa hatina Mwari isusu. Muna muchiziva here kuti vamwe vedu uchienda kugehena kwete kuti taita zvitema zvinomboshamisa, but tine stress nedepression yezvikuitika mudzimba dzedu. Auripindi, unoripinda sei denga nemukadzi akadai, unoripinda sei nembanje dziri kuvana, unoripinda sei zvekutomboti Jesu adzoke chitombomira, chitoti Jesu uyai kumba kwangu today. Handisi kuda kutombonzwa kuti after all Jesu akataura pachena napachena iadvantage yekuti ini ndiende kozouya mweya mutsvene, because ini ndiri limited nekuda kuti ndakapfeka chikumba chemunhu. Kunyange ndine umwari, but ndine chikumba chemunhu. I need to be at one place at a time. But when the Spirit comes upon you, anenge ari kwese kwese nguva dzese. Saka kana chiti Mwari auye kumba kwako, hasi kuti abve kumba kwananingi. Hakuna kumaraini kwaarinda akasauya kwako konzi kwashota. You cannot be an overdose of God. Haungaiti monopoly waMwari. Tungoreva kuti zvaari kwaningi kwako arova. Kana umba menyu arimo, anani chaizvo, tauranai chokwadi musingabvunzani. And hazvidi kubvunzana. Torai stoko yekuti munomumba ana Mwari chaizvo ndiani. And hazvidi kuti munongedzwe nemurume kana kuti nemudzimai. Iwe wega unozviziva kuti kutaura chokwadi munomba takatochengetwa naBaba ndo vana Mwari ava.
baba vakabuda munomu, chokwadi mumba muno mune disaster. Muno takatochengetwa nemunamato yevafundisi, ndo vari kutoita kuti zvirambe zvichitofamba. Otherwise mumba munomu hamuri kunhuhwa rufu munomu. Muri kurangara chimwe chibhuku chiya ndechegrade haniko cheshona chiya chaitaura kuti munomu muri kunhuhwa munhu, handichazivi kuti chainzi chii chibhuku chechi, kuti aingoti akapinda mumakonzi nyange munhu avanda sounzi mumba mako so mune munhuwi here hwumwari, kana kuti muri kunhuhwa munhu, humanity ndo iri kunhuhwa mumba menyu, from dining to bedroom, from spare kupinda mukitchen, unongove mweya womunhu. Hamuna the Spirit of God. This is your sermon. Pray, cry. Ndini ndaita kuti mumba muno murege kunhuhwira umwari Jehovha. Pachechi penyu as a congregation muri kunhuhwirira umwari here, kana mototemba neumwari ushoma nini uri scattered, ukaona mweya weumwari wave mushoma, pane danger. And then Asaph says, moto unoparadza pamberi pake. Now ishe moto is associated with the seat of God, the throne of God. In other words, ari kutaura pamusoro pekuuya kwaMwari kuzogara. Amen. Kana Jehovha vakuuya, vanouya nechigaro, vanodzika nechigaro kuzogara. Apa ndapadapa chadapadira hechi ndirikana kukupai. Munoziva kuti kana mutungamiri wenyika, His Excellency Comrade ED ndo vedu vemuno, imakatera muri kushe modaro mune venyu, but vedu vemuno ndivo ED ndo nickname yatinovapa, ndo mazita avo. But then kana vachinge vanzi vari kuya kumba kwangu, amene kuti mungaite sekuti vambouya kumba kwangu mumboronga kuti vauya kumba kwangu kana vachiya kumba kwangu, you see now, regai nditange ndatini, kana unga uchida kansela wemuwadhi mako achiramba kuuya kumba kwako, and then kuti chirega nditsvage MP, pane issue yandoda kuti igadziriswe. MP oshaina achiti andambofamba oti asaka rega ndinoona minister wezvauroda kuti ubatsigwe, minister aringoti itinerary yangu yakazara, ukaona zvanetsa maybe oti ndombotsvaka kana senator, handizivi kuti zvigaro zvavo zvakamira sei, kana kuti ani zvake, ungotaridza kuti vari busy, ndoda kukupa tipi, koka His Excellency. Ukakoka mukuru wenyika, makansela nemavidhiko zvese nemamp vanouya, zvokuti kana uchinge wauya unongoti hello comrade, makadi comrade, because wawakoka muhombe. Ngatiti wavakoka vauya vabvuma, atoziva kuti kwedu uko havangauyi zvavo, vabvuma vauya, kana uchinge vauya Teresa ndopadapa, havangotangi vasvika. Kamunitichi yaMwari, muri poere sangano raMwari, handisi kunzwa ameni yenyu sei, havangotangi vasvika, unotanga kuona vakomana vezvemudhudhudhu vachiti vanhu vabve, dzichiuya kumba kwako vachipeura. Unoziva kuti vakomana munombotiomesera zvamunoita zviya, unoziva kuti nyange congestion yakadai, kana vakati wi unochaya kuti tazovhura sei tachimboramba kuzarurirana tichaparamuka. But kana vachinge vauya, ndokutaura kuti kana ichinge yauya motakede, uyange uri pakamanikana sei, unotsvaka kuti ndoenda papi, for the security of yourself and even of the seat of the president. Not himself, but the seat of the president. My illustration is just saying, kana vachinge vauya vasvika, panenge pane maximum security. And then vakomana vengu vakamira, vopinda, ubva wangopinda mudining chaiko wonoka kudai, ndoti come in vopinda His Excellency, ndoti garai, vogara. Kuedza ndine sofa, kana kuti handina, nyango pachituro, nyango pagaba, nyango pamugomo wakatsindikiwa, vakagara ipapa, vakatanga kuzwa nini pazhapa kanjani, vanhu vachitarisa, vanhu vachingoti makiwa asi hana kumira mushe, musatamba naye hana kumira mushe. And then zodzonzi dzakuenda, hazviti kuti pasvika mutungamiriri asasiye kamunenga havaindi vakasasiya something. Kana vanga vawana nchigara pabhenji kana pamugomo, hazviti kuti pavabva vasiye pane mugomo, vanoisa masofa. Actually haatangaiswa, anotoiswa vasati vauya. Kana Jehovha achinge akuya kumba kwako, anosiya zvimarubvurubvu, because anenge asvika mumba mako, sairini dzinorira
kwete dzemidhudhudhu yenyika ino, but midhudhudhu yedenga, apo ngirozi chipeura chivhura nzira, mweya itsvina yese nezvimbwasungata zvasatani zvinozarwa mukara kana Jehovha atipindikite mumba mako. Haleluya! Ndinokumhoresa nemugoti, vanhu vaMwari, handikunyepere, mugoti chaiwo. Kana His Excellency vabva mumba kwangu, mese vanhu ndichikumhoresa nemugoti kuti handingakubati neroko kwangu, because ndanichihosta mukuru wenyika. In other words, vanhu vachadi kundidherera-dherera. Chiri kuita kuti udheregwe-dheregwe mukuru asati auya. Kana mukuru achinge asvika mumba mako, zvichazikamwa, zvichaonekwa. Nguhu rinoinda ndoinenge iri headline kuti anga ari kumba kwamakiwa. I'm asking you a very simple question. Akasvika rini kwa mukuru ndikutaura kwete wehurumende, but mukuru, mutongi wepasi, mutongi wekudenga nepanyika. Kana achinge agara mumba mako, wagara kunaka wagara kunaka. Unodhuva kuda kudetsana nemakansela nemavidhiko. Koka mukuru. Kana koka mukuru, vanouya vese. Nevanga vasingade vanosvika. Ende zvinodaidzana nezvikundla vanouya because kwauya mukuru. Kana wakoka Jehovha, wakoka shuga, wakoka zvese mastress ese anopeura, zvese zvinobva nokuti Jehovha kana akuuya kumba kwako anokusiya uri murugare. This is why the Bible says, kana chingada kukupai rugare, handikupise gunopanyika, but ndokupai rugare, peace that surpasses all understanding. There's no other peace inodarika Jesus. When Christ comes to you, haakupi shuga nemagrocery, anokupa Jesus. Why? Jesus surpasses everything. This is why the Bible says, kana mchinge makunamata, ndichakupai mweya mutsvene. Why? Mumweya mutsvene mune zvese. So Asafu ari kuti Mwari wedu ari kuuya nemoto unoparadza. Now the concept of moto unoparadza, kuvhura njira, sekutaura kwandaita. He must destroy those things zvanga zvichitinetsa mukati muupenyu hwedu. And then the Bible says, duto guru rinomukomberedza. These are the angels vanomutungamirira. This is why this psalm ndaisarudza pamangwanana ano kubvunza mubvunzo, zvauri kuti auye kechipiri, akauya here kekutanga? Why? God still speaks. Mwari achiri kutaura. Rega nditi panguva ino, uri kunyanya kutaurisa, chimbonyarara, Mwari ataure. Wataurisa zvakwana. There's a lot that you have said about your marriage. Wataura maningi. Tiri kukuona kapa muWhatsApp uri kutaura status dzako dziri kungotaura kuti une stress. Chimbonyarara, Mwari vataure. Unoziva kuti kana mukuru asvika hapataugwi. Kana mukuru asimuka kutaura, vanhu vese vanofanirwa kuti zii. This is why kuchinzi vanhu vese nyararai because mukuru akutaura. Kana chikukutsira chotaura, kana akataura kumurume wako, anomira panzvimbo. Zvokuti kwai doro riri kumunetsa izvo, ndiwo uri kutaura. Zvokuti kwai madzimai ari kumunetsa, ndiwo uri kutaura. Chimbonyarara, musika ataure. Kana Mwari achinge ataura, zvose zvinopinda mugwara. Angamutadze mani, angamukone wemurume wako. Ndikutaura mudzimai wako iye uri kuti anoshupa iyeyo. Ashupa iwe because uri kunyanya kutaura stereki. Kuvana mataura zvakwana. Let God speak because achiri kutaura. I want to pray with somebody this morning. I want to pastor, ndinamatirewo Mwari arova kumba kwangu. Ndoda kuti amboyataurewo patiri kudya ngauye ataure because handisi kuona aringataure newe padao ndepekubudirana pachena. Ndiri kungoona pachionekwa mavheji kuno vari kudya zvavo nyama, but handisi kuona nyama. Ndiri kuihwa pamaraini ndikova chikanga. Kosei kumba kwangu tisiri kumboikanga? Ngaimbokangwa uku marova Mwari achakuzivi taneta nemavheji. Imbouyayiwo timbodya. Kune vanenge vachidya maruva Mwari pambapinda pana chikwee. Ndiri kungoona zvikwee mumafoni, kumaWhatsApp ndokwandiri kuona zvidhori zvinenge zvichingochema, zvimwe zvinenge anenge achingori makikikini. Kumba kwangu hatisi kumbosekedzana nababa. Maruva, there is no humor in my family. Come. Kana mchinge mauya, pachasekwa. Actually, Mwari vakatonaka zvavo because kana vakaunza kuseka mumba mako, shuwa dzinotachedza. Kana unamata unamata uchisiya pamo nekureva zvauri kuda. Dai Jesu akangosvika paguva raLazaro paya akabva ati, iwe wakafa, buda.
hapana kana chitunha chaisara mbwiro. Zvitunha zvese zvaimuka, but akatomeka sure kuti adaidza nezita, because akanga achida Razaro kuti abude. Dei akangoti iwe wakafa, buda. Paibudiwa nevese vakanga vakafa. So when you pray, namata uchireva zvauda kureva, zvakuti Mwari ndoda kuti Mwari mundikomborese nemhuri yangu, mukomborere murume wangu, what are you saying? Taura nyaya yako man. Mumukomborere. Uda kuti akomborerwe kuita seiko iye murume wako achimwa? Uda kuti akomborerwe kuwana mari here kumwa? Taura zvinhu zvinonzika. Mwari mundikomborere chaizvo. Pakaiko? Ndipo kubatsira prayer inogodzisano. Go to your God, speak to your God directly. Mwari, murume wangu nyaya yekudhakwa yanyanya, mugumisei pakumwa woti doro. Because ukangoti mugumisei pakumwa nemvura achakamwa uchatambura futi. Because be specific, handidi kuti amwe doro. Ukangoti Mwari, murume wangu panyaya dzemadzimai nevakadzi idzi ngadzipere, achapera nemwoyo even kwauri pozori mukadzi. Taura kuti nyaya yeupombwe Mwari chiigumisai pamurume. Be specific. And our God enjoys that. Because Mwari kalitaura nesu avanzi angoti kana muchinge maenda munyika yeKenani mungochengeta zuva riri dzvene. Akataura kuti rechinomwe. Very clear. Be clear naMwari wako uchitaura kuti Mwari, marova kumba kwangu. Ndoda unamata nevanhu. Zvagara mharidzo dzakanaka kuti hapasi pese panonanga mharidzo iwe, mwe musi ndeumwe. Ndoda kunamata nemunhu ari kuti pastor, inini kutaura chokwadi mumba muno Mwari arova. Ndamuona, handisi kunyepa, ndamuona achinitungamira kune zvimwe but paishu iyi chaiko arova. Ndokumbira kuti Mwari muuye mupindire panyaya iyi. Handisi kukushorai, makandichengetera mhuri, tikaita muchato wakanaka, mwana akapasa chikoro, akagraduata, kobasa, basa ave naro, kokurogwa. Handina kumwe kwandinoenda. Noziva problem yedu chii? Kune vamwe vanhu vanomboenda kumwe. Saka kana vakutaura naMwari, vari kuita Mwari a second option. Vana doctor wavo mhuri. Saka kana vakutozouya kunhingi ku General Hospital, doctor wavo hapo, appointment iri kuri. Isusu tongoenda private. One, Jehovah. Saka tinomuudza zvese. Kana poto yatsva, ndoti Mwari, poto yatsva. Yatsva poto. Izvo vana chekudya. Ndobatana nei. Ndowandotoudza zvinhu. Nhasi Mwari ndikuwa musoro. Ndiri kunzwa flow. Ndiri kuudza Jehovah. Ndowacho. Imi mune vamwe kaimi munombopota muchiinda muchinotaura inda yenyu, but wandinaye ndiJehovha. Kana mwana wangu avati achipisa miri, haikona kutodza kuti hazvokupisa miri zvinowanikwa kupi? Ndinoudzani? I will tell my Jesus, because achiri kutaura. Baba tomutendai marova panyaya yevana, marova panyaya yemuchato, marova panyaya yemari apa, marova panyaya yekuseka mumba, marova panyaya yekubasa kana kurisita, harisi kurisita, vhiki rapera hapana chiri kufamba, marova Jehovha panyaya yekuchechi. Muchechi medu umu munenge mabuda, muri mwere Baba? Are you still there? Marova panyaya yekuimba, hatisi kukuonai pamusic. Where are you, O Lord? Matamiswa naniko mukati memba, handisi kukuonai mudining Baba. Ndakuonai mukitchen because you have provided, but I don't see you in my bedroom. Handisi kukuonai bedroom, ndakusiyai kudining Baba. Mubedroom pindai. Madziviswa nani? Pindai bedroom. Kana mchinge mapinda, things will change for better. Kana kozonzi muna yake chipiri, aiwa tinobvuma, because kekutanga munenge mauya. Gadzireiwo hwaro pamwoyo yedu yekukugamuchirai. Sometimes it's not about kuti marova, but tisu takavhara mukova. Tipei kuzarugwa kwemoyo muuye, so that you speak once again. Nokuti muchiri kutaura. Kana muchinge mataura, zvichamira zvikosimba. Muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Pamchinjiko pane upenyu.
Fernando Amberindo wona zakanaka Mune Benyumuku Tarisa Muchinjikwa Wakanaka Kutarisa Kalvari Aponaka Jesu Iye akanye mwerera Kutinawa mumatambuzo Muchinjiko unandisimbisa Mune upenyu mukutarisa Muchinjiko Tarisa mchinjiko Ndosimira muchinjiko Hakuna anozaputika Panosimira simbare